hama dzangu zvina zvina kumira zvakanaka. Mukaona negosheta akuya bheki kuvanhu kuti ah basa ranyu taritadza taridzosa hero. Ndozvatiri kuita pano kuti aiwa isu tinofunga zvese zvatinogona takaedza. Takanegosheta tikadikitira nguva eziya rinenge ropa tichifunga kuti imburai wedu achanzwa. Munoita mapolicies musingatarise kuti zvichatambudza vashandi. Saka hakuzi hatizivi takazvitanga zvinhu izvi. Tiri kuti ndimi munhu makaintroduca mapolicies aita kuti zvinhu zvidai munyika. Chipedzisai nyaya yamakaita sei yamakatanga. Tiri kuti enough is enough. Yes. If we don't rise up at such a time as this, we and our children are going to perish. Don't push.